Saka ipapo manje ndanda kunatsozvinoti chokwadi vanhu vari kuita sei vari kunditevera and I was even shaking. Saka zvakazoitika ndezvekuti imwe yacho mota yadhiraivhwa nemurungu, imwe ichidhiraivhwa nemurungu, imwe ichidhiraivhwa nemunhu mutema. Saka zvakaitika ndezvekuti pavakazoungana va3 ndakabva ndandiri kure navo asi vachitevera inini. Ndakabva ndaita sekunge ndaiswa masipika munzeve kunzwa zvavaitaura vari kure. Vaitaura vachiti, nekuti iwo ndiwo munhu mutema, chienda izifu uri kumuda, kana angobvuma kuti omupinza mota mako kuti wataenda naye. Hama dzangu nekure kwanga vari nekunzwa kwandakaita mavhoisi mandiri vaita ungano vari padhuze dhuze neni. Ndakanzwa kudedera kwangu kwatoita wesi. Ndopandakati no, chirega ndifambe ndiende kune nzira inofamba vanhu vakawanda, bhozi panguva yandiri neyi yakaoma. Saka vakabva vaisa mahazards varungu ava2 vari mota dzakasiyana. Uyo anga ari mublack obva ati, hai uri sei? Vandiramba ndakanyarara. Zvikanzi hausi kuda lift? Vandiramba ndakanyarara. Zvikanzi uyo wapinde mota tiende? Vandiramba ndakanyarara. Asi ndaitosheka bva ndasingatombozwa kuti ndiri kusvika. Ndobva ndafamba ndasvika pane rimwe robhoti. Ndasvika pane robhoti riye ndobva ndaona vese nemota dzavo tamahazards ekutena vese vari 3 kutena kutoenda. Saka ini mwoyo mangu ndangoti vaenda vanhu ndangoti Mwari maita basa, mandibatsira. Asi kuti ndiwanhu vasikuru vachindifonera neprivate number. Saka zvadaro ndichikunoenda pane robhoti rechitu ndakanzwa noko pane imwe mota yaipfuurawo. Only to find out kuti vanhu ava I think vainditevera vakawanda. Ndobva yanoko kukukukukukuku ndiri parobhoti. Ndobva ndicheka kudini vandoona mune murungu anga ane zimunhu zihombe. Ndobva ndatanga kubuda mweya. Handizivi kuti mweya wakazodzoka semandiri. Ndobva ndazofamba ndobva ndanosvika kumba. Saka ndogara ndichizvibvunza makore ese kuti vhoisi rakataura mandiri ranga riri vhoisi rani. Akandiudza kuti vanhu vari kutevera vakanga ari ani. Saka zvinondishamisa ende zvakandishamisa kana nanhasi. Ndomumiriro akaita nyaya yangu. Nyaya yamainene inyaya inotyisa. Kufunga kuti chingava chii chakaitika musi angava ari ani akavafonera. Zvii zvakambonyatsoitika? Zvakanolinka papi phone call nezvakazinge zvakuitika munzira?